Ya mkoma. Esi baba. Ya starenyi muneti wani? Hai ndonzi Juru. Oh. Ya timungatudzere kuti munoita nezvei baba? Hai ndiri talented ndinoita zvekuita maskiri nebhasikoro. Oh, maskiri nebhasikoro. Ya. Oh right. Saka zvekutoti munokwanisa kutiitirawo here kuti timboona kuti zvakamira sei? Oh, hai ndosota mudara. Mwo munosota? Right. Swedera kure mchana nikamera. Oh, toswedera kure handiti? Ah, it's okay. Vanonditi juju kana ndapa kutura pakura maskiri. Vanonditi juju. Oh. So tikate Juju. Juju. Yes sir. Butora mudara. Tutora mudara. Saskira nduta wani yekutanga inonzi revelation. Oh. Mambo reka Bible mudara. Yes sir. Inonzi revelation yada kuwera kutanga. All right. Ndoro wani. Chiro yenyu. Ndikuona ya. Ndikuona mkoma. Yoskiri acho na wani yo. Yoskiri wani acho. Right. Leta imwe. Yenyu mkoma wangu. Alright. Imanye ndio inofarwa naona akawanda manje. Kwa nenda parika vanaenda kugweru. Taisa mdara. Dara taisa. Leo ina kilo nayo. Vanaenda kugweru ndaro askiri. Ino ombe manje. Ayo peza manje ino. Adaura. Ndikuona mdara. Ya, ai ndikunyatsoona mkoma wangu. Ino neza manje askiri yo. Ayona. Ndo yaidiwa iyo iyi. Bosi ndo ya ndo yanyu nakitsa manje. Yo iyi ino anoiti wana iro ishi. Taisenda. Yes sir. Ubona. Ndeimwe wani acho nini? Ndikuona ndara. Ndikuona. Yazaura dzana mu Zimbabwe. Ngasponsorship ndara. Ndikuona reskiri ndara. Ayakapenga iyi. Ina maskiri nebhasikoro ndara. Ndikuona. Hai ndikuona mko. Imwe china manje yekupesera yani. Right. Last but not least. Imanye nenda kagara apa. Ndichiro aka. Manje ino dzinende shure manje weyi. Oh, nende shure. Ndo maskira mungati itiro era. Kuona ndara. Handikuona. Muri kurova. Right. How are you? Baba. Sponsors guys, hii namba zangu dziripo. Munodziona basa. Ndo ini ndonzi Juru, ndo rwamaskiri. Basi ndofanga maona. Ndi talent risingaiti guys. Ndiri wani mu Zimbabwe anoita matalent nesine mabhasikoro. Saka guys ndikumbira mundi batsiro ndende kumberi. Ndau fly enda UK. Thank you. Thank you. Maita